Guys, nhasi ndasangana neimwe nyaya yandishoka. Kana zviri izvo hazvo, this guy wandotaura nezvake, he really needs your prayers. Sometimes vamwe vari kuti tingati chikukuda kunenge kuita munhu kuita zvaanenge achida kuita, but as Zimbabweans I don't expect vanhu kuti vaite zvakadaro, because pane peak randaona mumastreets mananga achifamba. Ndisati ndataura nyaya yangu. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television, and don't forget to subscribe to my channel. Before I give you this, subscribe. Because pane zinyaya ratoda kuti taure nezvaro. Wondoudzawo zvaunofunga mucomment section kuti ichokwadi here kana kuti irumors bedzi dzamboita angofamba, but isusu tinenge tiripo pakuti takangwafa zvinhu toya nazvo todiscussa toona kuti ichokwadi here kana kuti makuhwa angofamba. But pane mukomana anonzi Takura the musician, mufesi wacho ndeuyo ari apo ari kubuda apo ndiye Takura wacho the musician. Kana vamwe vanenge vasikamuzivi munoona kuenda paYouTube channel yake, anongorova hanya mahip-hop ake soft nene. Saka ndevo vatiri kuti pane piki iro randazoisapo ndoro ratenderera pasocial media richinzi ndiye mukomana ari kuita